takamedza ma 5 gig saka nokuti mbofunga kuti 30 minutes inenge introduction I don't know but ndikaitishomere chada neverenge bhuku ya John 4 24 and 25 ndichaverenga. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. The woman said unto him, I know that Messiah cometh, which is called Christ. When he is come, he will tell us all things. Jesus said to her, I that speak unto thee, I am he. Baba tinokutendai nekuda kweshoko renyu rinotitsura rinodzidzisa rinotisimbisa rinotigonesa. Dudzirai shoko iri muupenyu hwedu rigotishandura rigotivandudza muzita renyu Jesu. Amen. Ndakutaura pamusoro pe-theme scripture ndapiwa yakakanzi waiting upon the Lord, kumirira Jehovha nai. Kana munhu achimirira anofanirwa kunge achimirira aine ruzivo kuti wandakamirira ndiani, anoita nezvei, akamira sei. Pano tine mukadzi weSamaria asanganika naye patsime arikutaura kuna Jesu kuti aiwa Mesaya akauya achatiudza zvokwadi yose. Jesu ndokubva amudza kuti arikutotaura newe ndiye Mesaya wacho. Zvoreva kuti iye ainge akamirira, but zvaakamirira nemunhu waakamirira avapo, asi anoramba aine pfungwa yekumirira. Zvikonzero zvaivapo, chikuru chikonzero chaiva chekuti kwaiva netsika nekutaura kwekuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Zvoreva kuti kwakanga kusina ukama pakati pemaSamaria nemaJudha. Mazvita, alright. Chimu changu chanzwika naye. Pane tumaminitsi twapinda. Thank you so much. Right. maSamaria nemaJudha vanga vasingawirirani. So vana vese vaiberekwa mutsika inokudziva kuti isu nevava hatiwirirani. But ivo vese vachida Mesaya, vachida kunamata Mwari, ndokubva vaunza Jesu anova Mesaya. Jesu wakauya ari muJudha, kurudzi rwechiJudha. Ava maSamaria vakamirira Mesaya. Saka zvauya ari muJudha, vaSamaria havagoni kuzvigamuchira, nokuti mupfungwa dzavo vanoti kana takamirira Mesaya tinoda kuti avewo rudzi rwedu. Nhau yekunamata Mwari ine rudzi rumwe chete rinonzi vana vaMwari pakutenda. Zvisinei nemazita emakereke akasiyana nekudii, but chinonzi kingdom yaMwari, we are a family, nekuda kuti tinotiita mhuri kutenda muropa raJesu. Ropa ndinoita kuti vanhu vanzi ndeve mhuri imwe. Vana vangu vandinavo vane mazita akasiyana, but chinovabatanidza iropa rangu vamwe chete. So mazita kuti Methodist, Anglican, mazita sense of belonging yakanaka kuti topinda kwakati, but nyaya hombe akakupinda ndiani. So nawo ndeye akakupinda kudarika kwaunopinda. So what makes family iropa raKristu. So pano maSamaria nemaJudha vese vanoda Mesaya, vakatomirira Mesaya. Saka Mesaya ndokubva auya ari muJudha. Saka mukadzi uyu ari kuti kuna Jesu, Mesaya akauya achatiudza chokwadi chese. Jesu ndokubva ati aiwa wari kutotaura naye ndiye Mesaya wacho. Zvoreva kuti mukadzi uyu maari haasi kuona Mesaya. Why? Nekuda kwekuti tsika nekwaakareerwa kwakamupa kusagamuchira maJudha. So mukunamata tine tsika dzatakakura nadzo, tine kutaura kwatakabatira kwakurira kwandao ndimboedza kupatsana nhasi. Indakarerwa kuchechi inonzi Zayochi, ndochechi vabereki vangu. Kana muriko kana kuti mumazuva edu ataiva ikoko, takaudzwa kuti dzimwe chechi dzese vasi serious, yedu ido number 1. Hazvisi mushoko raMwari, zviri mukutaura kwavabereki. Imeseji yetu kwapasoni kuvana. Saka unokura une pfungwa yekuti vamwe vese havanamata kwedu chete ndokuna Mwari. Zvekuti kuti ugone kudyidzana navo kana kushiya navo shoko raMwari, hauna chaunoita, unoti kuti vanondiudzei. Kwedu ndokunonamatwa Mwari. So Mwari vakazoita kuti tanamata kuti Mwari timutsei revival pakati pedu, mutsai vaprofita nevafundisi pakati pedu. Mwari haapindure maringe chechi yedu. Mwari anopindura maringe umwari hwake. So umwari hwake huri kuMethodist, huri kuAnglican, huri kuZion, huri kuSalvation Army. So machechi
kuda kuti mumutse munhu pakati pedu vanotimutsira munhu but shida asingapinde kwedu. Saka zvinogona kuti tifungidzire kuti aiwa Mwari asati vatipindura because asati taona muprofita munomuisi. Yeti Mwari vakamutsa muprofita but problem ndeyekuti maSamaria neMajudha atidzana. But iye Mwari achitida zvakafanana but isatidanane pachedu. So chinounza blockage pachinhu chatakamira chinotipa kunonokerwa nezvinhu zvakauya inhau yekuti pfungwa yedu yakangobatwa pakuti isu tiri maSamaria vamwe maJudha. Saka kana takamirira Mesaya anofanirwa kuuya ari weSamaria kuti tigone kuziva kuti Mwari atimutsira munhu pakati pedu. Hama dzangu mhuri kana kuti imba yevana vaMwari iri haina mabhodha emadenomination. So ndinenge ndiri kutaura zvinhu zvinyowani but nganditaure chokwadi chekudenga. Mwari anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Conversation yemukadzi weSamaria naJesu yakasvika pakuti ingawani vamwe vanoti kuSamaria vamwe vanoti pagomo. Jesu ndokubva ati zvenzvimbo izvi inyaya yevana vadiki. Nyaya yekumusoro kudenga iri spiritual. Yabva panzvimbo yekuti pakona pakuseri uku kwakatuka anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Zvoreva kuti mumweya nemuzvokwadi ndo nzvimbo chaiyo manje. Dzimwe dzatinonongedzera ndo dzatakasarudza isusu. Yakasarudza Mwari wacho anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Chikonzero ndechekuti Mwari wacho mweya. So kureva kuti tikaungana tikasatenda zvemweya tabuda pachena kuti hatitende Mwari. We are just an organization yevanhu vakangowirirana kuti toda kunamata but vasingade kunamata Mwari wacho. So mukadzi uyu ari kuti takamirira Mesaya but Mwari haana clue, haana knowledge yekuti Mesaya wacho anenge akaita sei, anouya akaita sei. Anenge akangomirira, akaputirwa mukumirira but asina knowledge pamusoro pechinhu chaakamirira. Zvinoita kunamata Mwari wausingazivi. Pauro asvika panzvimbo inonzi Athens, zvandakatoona pakanyorwa kuti kuna Mwari asingazivikanwa kwete pabhawa muchechi. So kusamuziva kutatise vanhu kuungana. Yes. Mark chapter 2. Jesu achiparidza mune imwe imba akarayira murume akadzikiswa nepamusoro perufu kuti your sins are forgiven. Zanzi vanhu vanga vari mumba vakanyunyuta vakati ndiani iye ane simba rekuregerera zvivi. Kurati mumba manga makazara vanhu vasingamuzivi. Vanhu vanogona kutozara but vasingamuzivi. Ukachitarisa murume uyu zanzi vakaedza kupinda naye nekudhoo vakaona kuti hakusi kupindika nekuti makazara. Vakabhureka rufu pamusoro apo vakadzikisa hama yavo pana Jesu. Zvotaridza kuti mumba manga makazara asi pana Jesu panga pane space. Kureva kuti they were present but they were not in his presence. Vanga vasiri muna Kristu but vari pana Kristu. Zvokutoti vanhu vakatoziva kuti ukaona kudhoo kusiri kupindika tine murwere. Ivo vanhu vakaunganira Jesu anoparidza tsitsi nerudo. Zvapachena kuti vakazarawo mumba asi muna Kristu wacho havamo nokuti vari kushaya rudo. Vanhu vaifanira kunzira munhu akaremara tsitsi anopindwa naye kudhoo ari kurwara kuti ngaapinde aponeswe but zvanzi haana kuwana mukana nekuda kwevanhu vari muchechi. Chechi ikava blockage zvinenge zvakaoma nokuti vanhu vazhinji vanofunza kuti ayo tichavharirwa panze apa nevanhu vekunyika. Unovharirwa muno. Ndokana ndakayambira vanhu kusiti vatoparidzawo kuti kuchechi hakusi kudenga. Saka kunoitika zvese zvese nokuti panyika ende munopinda vanhu hamupinde ngirozi. Kuchechi ufunge munonyewa munhu. Kuchechi chaimo ukasachengetedza foni yako unogona kuishaya. Kuchechi hakusi kudenga. Zvapana nepakembe mapurisa chaimo. Vamwe ofisa kana vakubuda vanosiya vatokiyawo vanototyana nawo futi pachavo. Ko vanhu ka. So mukadzi weSamaria akarirwa mutsika yakamudzidzisa kunyima. Kunyima kwawo kwakatsikirwa pascripture patsika dzavo dzekuti maSamaria nemaJudha hatyidzana. Saka Jesu wauya ndokubva akumbira mvura Jesu ndokubva anyimwa.
waari kunyima ndiye Mesaya waatidza akamirira. Kureva kuti tine vanhu vanotonyima Mwari ivo vachida Mwari. Iye kuti haupe wauya kuchechi ipikicha yekuti haumuzive. Nokuti kana wakamirira Mesaya akauya akati ndine nyota, unofanirwa kufara kuti ndingatowana mukana okupawo Mesaya mvura. But mukadzi wakatonyima Mesaya mvura, ndipo mvura ndokubva aramba. Ndokubva zvoti takamirira Mesaya, nekunyima ikoko makatomirira. Kupa haape, vari kuchechi harofu. Akatomira ukukomborerwa, but kuti aparticipate muzvinhu zvinoitirwa Mwari haakwanisi. Chaakaita ndechekuti Mwari vamuitire something. Haana pfungwa yekuitira Mwari, ane pfungwa yekuitirwa naMwari. Saka zvinoita Mwari manje Jesu auya, nyangwe ari iye mvura yeupenyu, nokuti Jesu paakanyimwa mvura haana kutsamwa, akaadvertisa yake. Kuti dai waiziva rekukukumbira, iwo waitokumbira kuno nokuti ndine imwe futi. Zvoda kuti Jesu anoonzera zvinhu tu, mvura nenyota. Ukangoona ane nyota, ane imwe mvura yaainayo. So akanyimwa mvura ndokubva ataura kuti aiwa ndine yandinayo. Dai waiziva waitokumbira kuno. Kureva kuti nyota yake haisi nyota yekuti ane nyota. Inyota yekuti agone kurireta newe zvakanaka. Iprinciple yaanoda kushanda nayo yekuti ukagona kundipa ndine zvandinogona kukupa. So tsika yaivako ndeyekuti maSamaria nemaJudha haadyidzana. Haasiri akagadza tsika yemukadzi uyu. She is a victim of a constitution or a tradition yenzvimbo yaakaberekerwa. Haasiri akati maSamaria nemaJudha haadyidzane. Uye ari kuripita tsika dzekwavo dzaakaudzwa kare. So tine vanhu vekuti vakasarumurwa kubva mutsika dzekare vanotadza kubata zvoda kuitwa naMwari muupenyu hwavo nhasi. Ini Mwari vakatondirumura kunzwisisa nyaya inonzi yekuti denomination is not an issue. Nyaya hombe ndekunamata Mwari mweya nezvokwadi. Waigo ndakarerwa mutsika dzevabereki nematraditions ekwataipinda kuti dzese dzadzisi serious. Tonamata Tisu. Hallelujah. Kusvika Mwari vatanga kuita zvimwe zvinhu muupenyu hwangu nevanhu vasingapinde muchechi kwedu. Ndopandakazva kuti saka Mwari haaite zvemuchechi medu chete, anoita futi uko. And I experience zvinhu zvinoitwa naMwari zviri beyond denomination. I'll give you one example. Mota ndanayo ndakaitwa nemu7th day. And mu7th day wacho munhu akarumurwawo kubva mutsika manje. Akatonudza kuti yeda itende zveshe zvamunoita zvokuparidza izvi, asi Mwari vatiri kublessa. Amen. Usabva munzwa muchene. Munhu akanyatsoberekwa mutradition yechiSabata haadi kunzwa imwe chechi futi. Haadi. Kana mukataura zvaJesu anokukubatira pekuti asi munozopinda chingani. Ukangoti sanda uchichikara. But ufunge ikoko Mwari ane vanhu vake ikoko. Hallelujah. Vanhu pavakabuda Egypt vachienda kuKenani, vanhu vaMwari vaburiswa muEgypt vakaenda kuKenani. Kumberi uku kuJeriko kune mukadzi ariko anonzi Rahabu, anofanirwa kuva part of the God's people. Aitogara ikoko, but Mwari vakamuchengetera kuti azowanikwa apinde mudhiniloji yaJesu. So pfungwa yako ngairegere kumanikidzika nematraditions nekufunga kwevanhu, nokuti kana zvisiri mushoko raMwari kufunga kwevanhu. Mukadzi uyu chinomupa kunyima Jesu, iye akamirira Jesu wacho, akarerwa mutsika yakamuudza kuti mwanangu, ukangoona paine muJudha usatombomupa kana chirongo chako usamucherera kana mvura. Asi vakamirira Mesaya. Saka pamwe pacho unomirira Mwari, Mwari wogouya ogoramba
vakamirira Mwari vakauya ogomirira basa Mwari votounza basa racho oramba uchitsvaga basa rakauya kudhara. Mhinduro dzinogona kutouya, but problem ndeyekuti mhinduro haive sezvaunofunga. Mhinduro inotoda kuti Mwari vakupe nyasha dzekugona kuita perceive pamweya unotoona kuti iyi ndo mhinduro yacho. I'll give an example. Ini pandakapfimba adzimai vangu vakandiudza kuti kwana ungaroremukuerenga, asi nhasi tine vana 3 nakwana iyi. Unenge wakatopiwa naMwari but atange nekuti it's okay. Anoti tikwanirei. So mhinduro inogona kuuya ichiita sekunge haisi mhinduro. Mukadzi uyu akamirira Mesaya ndokubva auya ndokubva amunyima. Apedza kumunyima ndokubva achimuudza kuti sakatomirira Mesaya akauya achatiudza chokwadi. So unogona kumirira Mwari but wotopotsana naMwari wacho, Mwari votouya votodzokera, iwe uchiri wakangomirira Mwari. Why? Nokuti une picture yaMwari, hauna revelation, una Mwari wawakaita kuudzwa nevamwe. Mauri mune tsika dzirimo, mune zvawaka. Hama dzangu tine tsika dzedu sevanhu panzvimbo yatinopinda patinoungana, tine zvatinoudzana. Ufunge zvimwe zvacho zvinenge zvisina umwari kuri kufunga kwedu. Zvakuti Mwari akasatibatsira tinogona kutozvitsvagira script yekuzembera paikuti pfungwa yaMwari iyo gamba ndo zvatofunga. Vanhu vakaramba vakadzisvika Jesu auya, vanhu ndokubva vati kuna Jesu, Moses waititendera kuramba vakadzi, imi munoti kudii? Jesu ndokubva vati hazvina kudaro kubva pakutanga, chabatanidzwa naJehovha kunonopatsanura. Moses wakutenderai nokuti angaona kuoma kwemwoyo yenyu. Kuona is revelation, is observation. Mose ndiye akanyatsoona kuti vanhu vakasarambana vanourayana. Moya wakaoma kuti vanhu vasaurawe bheta kungoti rambanai. Saka Jesu paanouya manje anoti aiwa Moses ndiye akaona kuoma kwemwoyo yenyu. Ndobva aisa this chapter kuti aiwa munogona kurambana neni, asi hazvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naJehovha hakuna unopatsanura. So mukasaziva kuti ndimoza akaona, munogona kunyepera Mwari. Zvakutoda kuti Mwari mubatsirei. Ndokutinzwa kuimprove hakusi kupanduka. Moti ada kudzidzisa kuti tipanduke, hachitaura zvekupanduka, anotaura zvekuimprove, zvekukura muna Mwari. Ingani mwana wako akaenda grade 4 uko kuti wapanduka wanga grade 3 unoziva kukura. Achiri kudzidza haana kupanduka. Kana TV haina kumukira black and white. Aiwa hakusi kumukirana kubatsira kuonesa vanhu kuti aiwa sheti ndeye brown. Mamuti munyeperana pamashura but sheti ndeye brown. Ufunga hakuna chinofadza Mwari kuona vana vake vachikura muumambo, mukingdom. Mukadzi uyu uri kunyima Jesu mvura, asi ufunge mumwoyo make pakadzika pake anoda Jesu. Atokuda pachino takatomirirawo Mesaya. Titori ready titomuda Mesaya iyu. Wandangobva mukunyima mvura iyi ndakatomirirawo zvangu. Bachaita kuti ndimunyima usi mwoyo wangu, itsika dzekwandakarerwawo. Takanzi maSamaria nemaJudha adyidzana. Yes, Lord. So tine tsika dzedu, tine kutaura kwedu sevanhu. Kumwe kwacho kunotisungirira kana Mwari anoda kuita chinhu. Indakakura ndichifundidza kuti kuprofita ndekumapostori, because tainyanya kushandirwawo kumapostori. Kwese kwataipinda taingoimba toparidza todzokera kumba. Saka ndakafunda ndikoti zvekuprofita chipostori. Zvikandazoverenga shoko kuti aiwa some are teachers, some are evangelists, some are prophets, some are apostles. Asi zvemapostori ndezvedu zvatakasiya. Ipapo usina kupanduka nekuchiimprove.
kupanduka kuita zvinhu zviri outside the word of God. But ukaita zviri mushoko raMwari, even vanhu vakasamira newe, Mwari wacho akatendeka pashoko rake. Mwari ndiye akatendeka pashoko rake manje. Tine tsika yekuti chikawandirwa chiri correct. Ndakambopa holiday yapfuura nani twazukuru twangu 2 tona twasister yangu nemwana wangu 1 mufana vachitamba vese so. Saka vana vanzvadzi yangu vakandiona kandiri sekuru. Saka turi tuitwa sekuru kamwana kangu akati saka munhu anonyepa munhu asidhedhi sekuru vanotova vakanyepa. Ndikatonzwa kamupa kuti sekuru ndatairwa ndiri dhedhi maizvoti kuava. Saka unyazoona kuti pane pekuti ukashayiwa revelation unofamba nepfungwa yevanhu. Kuimprove kusukupanduka inonzi revival haisi rival. Because chechi yati toda revival statement iri dangerous. Revival haisi rival but zvinenge zvidoro kufanana so. Rumutsirudzwa kusumukirana. So chinhu chinoda kumutsiridzwa chinhu chiri kudzikira chiri kufa pamweya. Chinoda chizaruko revelation yeshoko raMwari tigone kubatirana zviendeke. Jesu mugetsimani wakakurudzira vadzidzi vake 3 times mukai munamate. Kurati vhangeri rekuti munhu azvinamatire sekudunga munhu ivhangeri rinokosha zvekuti rakadzokororwa kuparidzwa 3 times mugetsimani. Why? Nokuti kunogona kumuka tsika dzekuti haiwa tokunamatirai no mimi don't want tokunamatirai. Jesu pachake haana kuti rarai ndonamata ndiripo. Akati mukasanamata munokuvara munhu ngaamuka zvinamatire. So kuzvinamatira sedunga munhu hakusi kupanduka. Kuteerera Jesu akati mukai regerai kurara vatendi mukai munamati. Why? Nokuti ukasamuka uchinamata mugetsimani Jesu auya kuzobatwa haana kutiza. Kwakatiza vanhu vasiri kutsvaka. Why? Nokuti vanga vasiri alert spiritually. Ukasanamata unomhanyiswa nedzimwe zvinhu. So amai ava patsime pfungwa yavo ndeyekuti Jesu ndomuda ine ndakamumirira waiting upon the Lord. Hama dzangu tinogona kumirira Mwari vakatouya vakataura nesu tikasanzwa Mwari nokuti tine picture yeumwe Mwari. And the picture yaMwari iyi picture yematraditions dzatakakura tichiudzana. Kune message yakanaka uri mudiki isina kunaka wakura. And I'll give you an example. Ndiri kuchikoro vabereki vako vaitoti mwanangu bata mabhuku ita zvemabhuku. Atidika muzukuru atidi mwana munhu anomitiswa. Vaindiyambira vachidaro atidi mhosva. Kuchikoro kwabviwa ndaakuti shandei ndakaona vauya futi zvanzi ndofa ine sina muzukuru. Ko ndini maita hamudi mhosva. Message yanga yakanaka but haisina kunaka. The sons of Isaac were commanders of Israel because they had understanding of times. Tikasaziva nguva inoita kuti imwe message ive valid pamwe pacho isave valid. Amen. Iyo vaita atika muzukuru ndo vangatochema kuti ndofa here isina kuona muzukuru wangu. Kurati vasiyanisa nguva but not the same person. Kare Mwari ane manamatirwa aitwa vanhu vaitakura mbudzi nemombe kuti varegererwe zvivi zvavo. Pakauya Jesu ndokubva order iyo yamiswa. Kwete kuti vakaunza mombe vanga vakarasika vaita zvinhu zviri valid in that time. But ukaramba uchiva nemombe Jesu auya zvaro. So pane nguva yekuti munhu anoramba achingounza nyaya yemombe so chita dispensation yaKristu. Izwa dambudziko revakuru nevadiki riri pakudai. Vadiki vari kuti chechi da kuenda nayo kure. Vakuru vari kuti takabva nayo kure. Saka pane makakatano wapete mushana. Pane vada kuenda pane vatobva nayo vatonetawo vasvika nayo panapo. Ukatarisa zvakaita motikari ine magirazi 2. Windscreen neview mirror. Kukura kwegirazi kunongokuudza level yekukosha kwechinhu. Iri rakakura nokuti unofanirwa kuona kwauri kuenda future. Akakadiki nokuti kanokutaridza kwawabva. Saka nhoroondo haina kuipa but idiki spirit. Tine kwatida kuenda naMwari yedu.
tofanira kudriver takatarisa kumberi than kaview mirror. Kungoti ite izvi aiwa atidaro tarisai ukatida atinorovera. Unoziva kuti machallenges aioko kare asiyana neariko nhasi. Saka Bible richiti nyasha dzaMwari itsva zuva nezuva. His mercy are new each and every day. Why? Because the challenges of today dzinotoda grace dzetuday. Tipeiwo chingwa chedu chezuva ranhasi. Kuda chanezuro achiite. Panotiwa chiri fresh chanhasi. So mukunamata Mwari munoda yatinoti revelation, chizaruko. Mwari vataure nesu munguva yedu. Vatiudze zvekuita mumazuva edu. MuBible hamuna munhu anga neselfoni. Ndikatonamata Mwari vanondiwanira nyasha ndikava nayo. But hapana pandingati ndoda kutsvaga vhesi neta ndipiwe foni haimo. Even Solomon the richest man anga asina foni. Yaiva nguva ndomhene dzekudhara. Dzasina kana kambudzi iri mhene kudhara. Idispensation itime. Saka unoona kune zvinhu zvinoitwa naMwari nekuda kwetime yamuri kwete neutsvene hwenyu. Kana shoko richiti nemazuva ekupedzisira tedurura mweya wangu panyama yose, vanakomana nevanasikana vachaprofita. Inyaya yekunzi nemazuva ekupedzisira, kwete kuti mazuva ekupedzisira kana vanhu vava vatsvene. Nemazuva ekupedzisira. Kureva kuti kune zvinoitwa naMwari maringe the seasons and times. Saka musika mukadzi uyu patsime dambudziko rake nderekuti ane tsika yekwavo iri kumupotsesa zvaitwa naMwari nhasi. Mwari vamunzira Mesaya ane favor yekuti anosangana naJesu 1:1 vari 2. 1:1 inodhura vanomuza pambuka maprofita mazuva ano. Odhura. Mukadzi akawanirwa nyasha dzekuita 1:1 naMesaya. Patsime vari 2. Ndobva vatanga kudada zvavo. Ndipo mvura haadi nemvura yacho. Apedza kunyima kutoti isu matakatomirira Mesaya chaiye. Chamurwisa chii? Tsika yekwaanobva. But iye pachake akamirira. But zvaakamirira zvauya. But adziviswa kunyatsozviona netradition tsika mukurirwa kwake. Mwari unofanirwa kutirumura kubva mukutaura kwevanhu netsika dzevanhu. Tinzwe kutaura kwavo nhasi uye tizive zvavari kuita mumwaka nenguva yatiri. Nokuti tine zvinhu Mwari zvaakatounza muupenyu hwedu. But hatisi kuzviona, tichiri takatomirira. Ende Mwari akaunza chinhu ichocho pakati pedu, tinogona kutorwisana tega futi. Munoita zvikwata muchechi, vakuzvita vanomata stereki, avazoita zvakati, vanozvita vanozotaura dendini, vakuzvita vanozodai. Zviri mushoko raMwari zvikaitika pakati pedu, panotoda mweya waMwari kuti tigone kuita kuzvinzwisisa tizvigamuchire. Nokuti zvine chikonzero. Mwari haaunze gift muimba yaMwari, muimba yake, isingashande, isiri valid muupenyu hwevanhu. Kune mumwe kuprofita hakuna basa, haana chaanoda kuprofitwa. Kune mumwe akashayiwa word of prophecy, haagone kuencouragwa, anowira pasi. Kusiyana kwevanhu. Orga give you an example. Kune bofu, pakauya munhu anoti receive your sight, rinonzwa kuti Mwari nhasi vaburuka, nyaya yangu iri kugadziriswa. Kuna anoona anoti uchaparidza nguva iyi. Unoti receive your sight, unoparidza nguva iyi. Kuna mumwe anonzwa kuti hauna zvauri kuita. Because vanoona kudhara. Landlord, tikati receive your house, anoti makuta zvepanyika mani, ropa imuchinjikwa. Why? Because member yako. Anhu vane kuroja anonzwa kuti Mwari vanoda kundisunungura kubva mujoko rekuroja. So vhangeri ndo zvarinoita, rinotoda kuti umachuwe. Uzive kuti iri harina kundinakira but rakanaka mimba yaMwari nokuti vamwe vachikuroja. Tine vanhu kuti kana zvakavafambira so, vanoda kushepa vhangeri kuti rizembere kwavanoda ivo. Amen. Toparidza kuroja unzwa kuti unoparidza zvepasi rino. Receive your house, receive your car, zvine basa rei. Iye akudaro, ane mota yachipanza. Anemba, ari kuti ukati receive your house, what? Roba imuchinjikwa baba, nguva iri kupera, ishora kudzoka. But angadzokeri Mwari ndichiroja wawakumana. Wakadzoka ndirimba zvakaipera. Osa dambudziko remumwe sometimes ukasariona sedambudziko.
unounza tumwe tumaprotocols netumastrategy muchechi tunodzivisa zvinogonekwa naMwari. Munoziva kuti Jesu waishumudza mapofu, but Bartimaeus paakadanidzira kuna Jesu, vanhu vaifamba naJesu ndo vakaenda kuna Bartimaeus vakati nyarara. Yet Jesu wacho is anointed to make the blind see, but is being followed by people vanodzivisa the blind people. Varira vanhu vanotevera Jesu vanoona. Iye Jesu akazodzerwa upofu hwako. Unogona kunyaradzwa nevanoona vana Jesu, but vasingazive zvakazodzerwa Jesu. Jesu wakazodzwa kudzikinira upenyu hwevanhu. Saka kune vanhu vari right kudhara, ukabata area idzodzo vanoti aiwa mani rova muchinjikwa Kristu ari kudzoka. Why? Because zvibuda pano unopinda mbamako mumwe ari panotisi izvezvo. Mesaya wandiri kuparidza ndimesaya mumaareas ese waya anofanira kukudzikirira mumaareas ese waya. Mukadzi uyu ane tsika dzaakarerwa madziri. Haasumuki, anoramba akatsika ipapo kuti maSamaria neMajudha hadyidzane. Saka hazviite kuti ndikupe mvura yacho. Apedza kudaro anotaridza kuti she is a believer. Tiri kumirira Mesaya. So tine vanhu vokuti you are a believer, kuchechi urimo, mimba yaMwari urimo, but une tsika dzauinadzo, une kutaura kurimo. So kuti maSamaria neMajudha hadyidzane, kuti takapatsanurana but tese takamirira Mesaya iye. 3 months ago I had the privilege yekuenda kuIsrael. Till today, vanhu vanonzi maFarisi havatende muna Jesu. Nhasi vaitotiseka. Pataitoimba tichienda paCalvary, so vaitokunyana kuti these Africans. Chii? Isu tinozvikoshesa kuenda kuIsrael. Ivo vagari veko havana kana basa nazvo, Jesu havana kana dhiri naye. Vakatomirirawo Mesaya. Nanhasi ukaenda kuIsrael unoshama kuti saka tinototenda pakutovadarika, havana kana basa nazvo. Calvary yese yakakomberedzwa nemashopu anototengesera matorist auya. Olive oil, mataliti, maprayer shower, ndorato business ravo. Chavari kubenefita pana Jesu business kwete kutenda. Till today. Why? Tradition itsika. Vakarerwa mazhiri. Mwari vanotomuda, but vane maudzirana vakaita netsika dzavakaudzana zvekuti they are still waiting. Izvo basa rakaitwa kare paCalvary. So ukashaiwa meso emweya unogona kumirira zvinhu zvakauya kudhara. Unoziva kuti kubudirira kwako kwakauya kudhara, zvokuti Mwari vakakutarisa vanotoshama kuti nanhasi zvichiri kunetsa sei, indakatumira kubudirira. Why? Nekuti kubudirira kwakavigwa mushoko raMwari. Bible roti blessed is the hand that gives, than the one that receives. Secret yekureceiva iri mugiving. So kana wauya mushoko rapese panoparidzwa giving panenge panoda kutopiwa iwewe kwete kuti iwewe upe. Secret iyoyo ukasaimaster unosvika kuti Mwari vachandirangarira, Mwari vane zvavachaita. Yeti vane zvavakakuitira kare zvakavigwa mushoko ravo, zvokuti ukaziva zvekuita unosangana neropafadzo yako. Saka kune munhu achiri akamirira kuti Mwari vachandipa kubudirira, iko kubudirira kwakauya. Murume anonzi Naamani akakunda hondo dzese, 2 Kings chapter 5. Aiva musoja wekuSiria akakunda hondo dzese dzake, but anga ane maperembudzi. As Bible wrote, the Lord was with him. Zvinoita kuti munhu ave naMwari but aine kabhati nekaproblem karipo. Uchaona kuti delay iri mulife yaNaamani yaiva pataipi yebasa rake. He was a commander, army commander. Saka commander by nature anopa makommands aakomandwa auti nezvokuita. Kusvika dheira akabvisa nyembe dzakomanda akagona kuteerera musikana webasa aiva mumba, kuda kuti when he was commanded kuenda kuSamaria akadzoka apora. Kuda kuti kupora kwake kwakauya kudhara but kwaimirira day humility. Musi waanozvideredza anondopora. Akaramba achingoita zvechikomanda zvakazviite. So pane nguva yekuti Mwari vakaunza blessing yako kudhara, but wakauya muchechi uri doctor, uri engineer. Zvokuti panonzi ngatimbe unotonongedzera kuti vakomana matsiregirira rova ingoma, haunzwi kurumbidza Mwari iwewe. Une chigeneral chiri mauri so. Saka tona situation irumba kwako haidi prayer, haidi zvimwe zvinotoda kuti ungoridzawo ngoma, ungotambirawo Mwari wako. David ari mambo akaita mbiri yekutamba. Mambo.
vakatamba iwe hausi kana kansela ungotsika-tsika. Mwari uyu anotambirwa nemadzimambo. Kingdom yaMwari nechinhu chinonzi makeys. Peter anonzi naJesu, I give you the keys of the kingdom. Kuda kuti pane makey anopindura zvakasiyana-siyana. Kune munhu ane situation muno isingatomboda kubatwa pamusoro. But amene akamuudza kuti ukanamatirwa zvinoita, kune zvinoita kana wanamatirwa, uye kune zvinoita kana waziva zvekuita. Hallelujah. Iyo Mwari vanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo, kwete nekusanamatirwa ruzivo. Knowledge inokosha. So utaona Satani ataki yakaisa mulife mako iri panumber 1 hombe yada kuti ungoona iri pachena. Zvakaoma kuti utenge Bhaibheri iwewe, zvakaoma. Hatizoti nemakore mangani muchechi, but unzi une Bhaibheri rako, chinhu chakaoma ufunge. Handiprofite pandotaura shuwa, zvakaoma. Amene nhasi vasati wanavo, zvakaoma. Chechi ungapinde zvese ukaita, but kuti uve neshoko raMwari. Saka mwanoti kuti ndive neBhaibheri racho, ndikariverenga handimborinzwa. Ukatoona uchiverenga usinganzwe, une favor. Muranda waKandasi aiverenga Bhaibheri asingarinzwe. Mwari vakamunzwa kuti haasi kunzwa, vakamutumira Filipi. Kusanzwa kunodenda Mwari. But ungarege kurinzwa sei uyo usina. Mwezi unopera uri paWhatsApp uchitenga mabhando, mari iyo inokwana Bhaibheri, but nanhasi unotoona kuti pakamboparidzwa soko kuti shuwa ndoritenga. Chikuda kuno munoti shuwa ndoritenga. Unotoda mari idzi kuti utenge rako kwete rechechi rako. Yeah. Wakaipa ataki yake iri paword, pashoko. Why? Because kana tikaparidza zvisiri izvo unongoti amen kwa unoriziva. Unongoti ipapo baba ndichitorasika zvako. Hauna ka. Hama dzangu unafanira kuimprova kubva palevel yekupinda chechi ova mwana waMwari. Ova a believer anenzara nenyota yeshoko raMwari. Why? Nokuti kune nyaya dzinogadziriswa kana knowledge yako. Ukanzwa Jesu akanamatira munhu woti kutenda kwako kwakuporesa. Your faith has made you whole. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kudati chinonzi faith i-product ye-knowledge. Saka zhinji wedu faith hatina tine zvivindi zvinoita chete, tinonamata zvinoita chete. Chivindi nefaith zvakasiyana. Iwo wakashinga una faith. Yeah. Because faith ine guarantee yema-results. Ukaona makore awanda pasina zviri kuitwa, isaine kuti faith hauna, wakashinga. Because kushinga i-product yekoti zvinoita kudenga kuda Mwari, Mwari anotirangarira. Faith unenge wakatsika pashoko rake kuti Mwari harevi nhema. Iri shoko riri kuti zvakati. Mukadzi uyu anga akatomirira, but waakamirira wacho ndevari kutaura nani. Ufunge tine vanhu vakamirira zvinhu zvakatoriswa kare nedenga naMwari, shoko rikaparidzwa, nyaya dzacho ukadzodzwa, but une picture yekuti tofunga hazvisiri izvo. Mwari vane zvavanofa. Ini ndinotenda muna Mwari unoita minana zvishamiso. Asi ndiMwari futi ane maprinciples. Shoko rinoti kudini? Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukauya ukanamata, udeclare unamata, apavhurika kuti chokwadi anobva kuno uyo. Yeah. Vakuda kutodzidhonze kuti shuwa mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asanowanikwa kumaraini kwawo. Yeah. Ko kufunga hakuda mbizwe ka. Kwanowanikwa kumaraini kwawo. Kureva kuti wako anobva kuna Mwari akatoya kudhara ari kumaraini. Anobva kumaraini kwawo. Munhu uri kuti Mwari ndipei aripo. So zvinhu zvakamirwa nevazhinji zviri available. All right. But nekuda kwokuti une knowledge iri mauri iri against iri anti. Nokuti mukadzi uyu ari kuti maSamaria neMajudha hadyidzani. Saka kana Jesu akanzi ndiye chaiye Mesaya, anenge akuti but muJudha kawa. Anozoita Mesaya sei? Kuti ndikanoudza hama dzangu kuti ndaona Mesaya,
hama dzangu dzikanditi but Mesiya chomujudha tinogona kusawirirana futi. Zvafanira kuti ukaudza hama yako izvezvi muno kuti taona munhu waMwari kurodhi obva kuti anopinda ipi unoza kuti yaiyi yatanga anenge anopinda angirikeni vakasvika munhu waMwari kufundiswa ikoko ufunge dai tarumurwa kubva kuma-traditions taura nekufunga kwevanhu. Mirako yekutanga yakaitwa naJesu pakana akati vanhu tutai mvura nemakati. Makati aivapo aishandiswa for traditional washing ceremony. Vanhu vaiti vakasvika pamuchato kana pamhemberero vaitanga vageza tsoka nemaoko. Saka zvirongo izvozvo zvava zviri meant for tradition. Jesu ndokubva ati nhasi ndabvisa tradition ndabvisa miracle. Miracle yake yekutanga pakana yanga ichidhila netradition yanga yakagadzikwa nevanhu. Mufunge mindset yemunhu ikasava yekingdom yeumambo hwaMwari ikangoramba yakabata pakuti church une zvakawanda zvaunopotsa. Saka mufundisi mukuparidza here kuti tisaita zvechechi yedu ita zvaMwari wako uri muchechi yedu. Ita zvaMwari uri muchechi menyu. ZvaMwari zviri mushoko racho. Saka mukadzi maari une kumirira. Hama dzangu zvizhinji zvatamirira kuti Mwari vaite. Ende Mwari chandinoziva inini havana time yavanonzi vari powerful. God is good all the time. Havana season yavanonzi apa Mwari ndo pavanenge vane power ndo pavanenge vakugona. Mindiro inogona kutouya even mueconomy yakadai. Mwari vanogona kuisa breakthrough yefinancial door mueconomy yakadai so. Mwari haitaimira kuti nditange zvanaka. Iye ndiye akanaka nguva dzese. Ane mhinduro yekuita zvakanaka munguva inonzi vanhu vazviite. Kana n'anga dzichiziva kuti makambani hakuna but dzichikupa mushonga wokupinda basa. Hakuna n'anga yangoti muzukuru havavhara dai wati vavhura waona une pawo mushonga. Pakavharwa kudai vanoti ramunowana. So kana ari Mwari manje anodarika ipapo. But mind yako inenge yakabatwa nezvaunoona nemamiriro akaita zvinhu. Usingatarise mamiriro akaita Mwari. Ndakati mentality inenge ostrich mentality. Nokuti Mwari vakati let the birds fly nanasi ostrich yebhuruka. Ende ishina. Itone mapapiro. Inotokandira mazai. Inotonzi bird ostrich. Bible rakati let the birds fly nanasi. Ende hakuna version yakanzi let the birds fly one comma ostrich are too heavy weight. Dai dhimoni rudzira rakabata ostrich iwo Mwari wamasimba ose vataura. Uchaona kuti harisi dhimoni. Shape yeostrich ishadow picture yekuti sei zvakaramba. Ostrich yakasimba ikakura kuisa kuchidiki. Pamusoro. Dzikasaita shoma so hausimuki. Maprofita munhu waMwari. Musoro wandiri kutaura information. Information yanotaura is the word of God. Ukaona zvishoma zvaunofunga kuti yedu inozoda yedu usingazivi kuti Mwari vanodii. Hakuna kwaunoenda. Vadzidzi pavakaona Jesu achifamba pamusoro pemvura vari bhoti havana kufara vakachema vakati chipoko. Why? Because vane experience yekuti pana Luke chapter 5 Jesu akambokumbira bhoti raPeter akaparidza ari bhoti. Saka chavanoziva ndechekuti haambofa akafamba pamvura anowanzokumbira mabhoti evanhu. Saka dheira vakaona akuita zvavasina kujaira vakatochema. Instead yekufara mhinduro painouya kana usina revelation unoramba utongochema. Jacob chaiye mwana wake Joseph haana kuurayiwa. Vakomana vakangotora bhachi vakanyika muropa rembuti. Vakanoti mudhara bhachi remwana wako iri. Ndobva akatanga mhiko. Akatobatwa maoko nhamo yembudzi achiti munhu. Wasafane paunonzi sorry all right zvako. Why? Because hausi kugona kuinterpreta kuti iropa but nderani ndopane nyaya. So munhu asingagone kuinterpreta nhau yeropa raKristu anoramba achichema nhau yakachemerwa paKalvari ikapera.
Minduro dzakadzika dzikaburuka. But munhu anoramba achiti takamirira Mesaya achauya. Achatudza chokwadi. Hakuna chokwadi chinodarika Jesu, ende Jesu ndiye shoko raMwari. Kana iri katuro kubudirira hazvina basa nyika yauri, nokuti Mwari hata ndichakuropafadza but nyika yauri manje dai watombotora kana visa. Kana Mwari ane record yekupa vanhu zvekudya mudesert for 40 years. Ane record iyo yekufidha vanhu. Zvanetsa kuti zvakaoma vanhu vainwa mvura padombo. Kwete mutsime padombo. Ane record yekuita zvishamiso kuvanhu vake. So mind yako ngaive pakungobhilivha kuti nyangwe zvinhu zvakaoma sedombo mvura yangu ndinonwa. Zvangu zvinoita. Uregere kubatwa nematraditions ekuti manje mamirira zvakaita but ndofika pamwe next time. According to your faith. Not according to the economy, but according to your faith. He is able. Ndimwari unoita zvinhu kuvanhu vanotenda. Saka munhu anofika pamuchechi acho aina power. Regere tsvage dzimwe chechi dzipofu. Chandakaona munhu wese anochinja chechi. Chinhu wani chaasingachinje. Bhaibheri raishandisa kwaaipinda. Anoenda naro. Kuda tarongobuda pachena kuti rinotaura chokwadi bandine naro. Unoditi wabuda muno motenga ni munyowani. Unotoziva kuti Bhaibheri harichinje, inini wacho ndiri kuramba kuchinja. Maprofit. Anga akamirira Jesu ndokubva ati ndauya manje Mesaya. Ndokubva Jesu atanga nekunyimwa. Munhu anotoya kuchechi. Chiombe chiri mayo. Usada kuparticipate muzvinhu zvaMwari. Ndakateerera mweya waPeter. Ndaimbofa kuti Peter akashinga straight. Shuka ndakazoona kuti Peter angatori wese. Vadzidzi vese vakatiza pakabatwa Jesu. Peter akateerera. But ateerera ainorambira mberi. Achinzi mumo wacho siyanene. Saka wateverere. Kuna vanhu kuti kuchechi harovhe kumusangano, harovhe kuonaita, harovhe vanonga kuzoramba Jesu. Tamasha zvimwe zvokuparidza mungovavarira ipapa chete. Bate dzimwe area. Unoziva kuti kune area zhinji dzekuti pakabatwa one area iyo yaita musha. Jesu kazhinji totungwarire chinhu. Luke 17 verse 11. Varume vemaperembudzi pavakati mwanakomana waDhavhidhi tionere ngoni. Akavati endai munozviratidza kuvaprofita. Vana chavari kuda healing. Malepers vane leprosy. Havadi kutumwa, vanoda kuporeswa. Jesu tiwanire ngoni. Jesu ndokubva avatuma kwete kuvaporesa. Bhaibheri ndokubva rati vari munzira kuenda vakapora. Jesu anabvira ati receive your healing. Akavati go and show yourself to the priest. While they were on their way, they were healed. So kune imwe healing isina ine way to be healed. Saka dzimongoni ndaidawana anondiroora anochata neni. Tikauya tikaparidzwa hatimobata kana iri yawani yemuchato. Tichingobata kuti makoho akaipa. Titoziva kuti makoho yadda anotokuvharira muchato wacho. Uchibata anobata nyaya yangu, ndiwose kubata nyaya yako nyaya yacho. All right. Pane nguva yekuti hapataurwe kunzi be healed. Panongonzi endai. Saka kutumika kuri right. Ukatumika unogona kusangana nenhau dzako. Nokuti musi uchabvuma kutuma unzende nokubhadharira kutenga magetsi kana kutauro. Ndoma uchasangana nemukomana wacho ada kukurora. Manje utumike. Saka mukomana wacho hauye kumba. Saka unofira mupweka. All right. Namatse tumika. Mwari waRuth akarangarira Ruth. But kurangarirwa kwaRuth, Ruth haana kuingwa naBoazi kumba. Ruth akaonekwa mumunda achishanda. Kurati kana murume wacho ari kumunda, auye kumarera. Endawo kumunda. So pane nguva yekuti zvinhu zvauri kutsvaga murongo area. Acts chapter 3, chirema chakasumudzwa paBeautiful Gate. Changa chatombosumudzwa neumwe vanhu kubva kumba vasina anointing vane power chete.
Yeah. Pamwe pacho takurika. Yeah. Kona kuremekedza living vasiri mapasta. Takurika, surika, dzidza. Vanhu vakatakura chirema kubva kumba vakatochicheta pageti chichiri chirema. Vane power rekutakura vasimudze chirema kuti chifambe. Saka pamwe pacho ingutakurika nevanhu vasina anointing kuti ugone kuchetwa pane anointing. Ndikuti be learn to respect vanhu muupenyu. Whether ndi pastor hasi pane breakthrough yako panotangira pamunhu asiri pastor. Pavafundisi ndobona kuti ngocharara nedumbu. So munhu wacho takurika kumaraiko. Peter na Johana vaine mudzimba dzavanhu vachisimudzira zvirema vanotaimira zvakasimudzwa nevamwe. All right. Tine vanhu vari kupotsa breakthrough nekuti haatsurika hatumiki kumaraiko. Amen. Ongoya kuchecho kuti baba ndinamatire declare mashoko. Kana akadeclare as long usingatumike. Pane nyaya. Welisaka kuti remekedza munhu waMwari. Ichokwadi munhu waMwari ngaaremekedzwe uye vanhu ngavaremekedzwe. Yeah. Whether pastor or not, one pane breakthrough yako nefavor yako aupazivi. Ukasatakurwa kumaraini Peter auye ikoko. Ende kuti uwe munhu anotakurika iva munhu ari right nyangwe une problem. Iwe chaita kuti vanhu vamutakureka munhu anotakurikawo. Osa kune vanhu kuti achitogara pamba patsano anovabira change kana atumwa. Osa kune vanhu asikachengeteka. Munozati avasi pamba pedu ndepatsanosi. Ukatumwa change ovhara. Ina handiprofiti ngotaura. Iva munhu akavimbika muzvinhu zvidiki Mwari vakutisasitire zvizhinji. Amen. Zvihombe zvawakamirira uri kuzvipotsera muzvidiki zviripo kuti uri kuitei nazvo. Mibhabha kune murume akanamatirwa ka2 naJesu. Jesu wamasimba ose akachidza Lazaro ka1. Pane mudhara wakanamatira ka2. Raiva bofu ndokubva amunamatira. Meso avhurika ndokubva mubvunza kuti uri kuonei. Zvikanzi vanhu ngemiti ndokubva another prayer. Ka2. Unoziva kuti murume uyu paanga ari bofu anga atori better. Because haana problem in society. But kana akuona vanhu ngemiti akati ndinotsvaga huni anopedza vanhu. Tine vanhu vokuti breakthrough ikauya yato breakdown. Saka uchiona paunochema kuti Mwari kutangana nemari zhinji denga rotoziva kuti zhinji ikabatwa musha waparara. Hakuna vanhu vokuti mari kana yati one day akachinja property anopedzana nemunhu. Amai Mose ngavafambe. Breakthrough yako ikauya ngairege kuva breakdown. Vanhu ngavaregere kuchema neone kuti zvako zviri kufamba zvakanaka. Because we are blessed to become a blessing. Nika clip kaitenderera so. Kanetaura kuti unoziva kuti denga rinounzwa zvishuwo zvako. Zvangu zvikafamba munhu anoita mudumbu. Ndakati ngirozi dzinotoita meeting kuti vanhu vasaite mudumbu pasi apabate zvinhu zvemunhu. Vanhu vanokuwadzwa nemunhu zvikafamba. Denga risatye iweyo kana richida kukukomborera. Iwe unoziva kuti chakashotesa hove Jesu paakaita munana wokuwanza hove nechingwa. Chakasara chikaiswa mabhasket 12 chingwa kwete hove. Kuri kuti hove dzakapera. Jesu wamasimba ose akawanza hove nechingwa, but chakasara is left over chingwa. Hove sei dzine nharo kuti hadziwande zvekudaro. Yeti hove dzinonaka kudarika chingwa. But inda zvinonaka zvacho ndozviri kutoshota. Posara starch chingwa chozara mabhasiketi. Problem hakusi kuti Jesu haana simba. Vanhu vaari kutigoverai vanhu chingwa vadzidzi vake kapa. Akavatora kuti kudhamu. Saka vatoziva mabhaya dzikawanda vanoshayika mabasa. Peter anoziva kuti kune munharaunda anoda mabhurimu, kune munharaunda anoda zvakati. Saka mabhasiketi akasara naPeter hachabatika. So takatoshotesa fish ikarikita yevanhu. Pamwe pacho Mwari anoziva ndikawanza izvi. Nechechi yacho unenge wakutoenda kubvunzwa kuti tirikubata tese. Paunononoka kumba uchitsvaira 2 rooms dzaunoroti. Ko ukaropafadzwa nemba yako 7 rooms. Hauchauya.
Patwidzo dzoutonzwa kuti ndine basa mufunge. Imagine ya 8 rooms yako. Uchauya. Shoko rinoti akatendeseka muzvidiki. Mwari vanomutrasta nezvikuru. Takamirira Mesaya achauya. Ndiyo amukutaura naye. Ene muchangobva mukunyima izvezvi. Why? Nokuti makaita zvikwata kuti aya maSamaria, aya maJudha. Yeti pakunamata Mwari, one family. Whenever there is unity, God commands a blessing. Division mukereke ndo greatest weapon ya devil. Checha haina kwainoenda kana vanhu vari zvikwata vanosingawindirana. Why? Nokuti Mwari akaita chinhu chimwe chikwata chinoramba. Unoziva kuti kana zvinhu zvikaitwa zvakanaka nemunhu usingafariri, kwauri hazvioneke sezvakanaka. Enemy yako ikagona kwauri haina kugona. Unotsvaga pekungutaura napo kuti yanga try but izvazodai. Why? Nokuti already kana paine division hakuna anogona. Elekereka anokure kwainoenda. Whenever there is unity, God commands a blessing. Pese panokuwirirana Mwari vanoburitsa ropa sacho. So you may blockage your blessing to the ministry. Unity among people. Awesi mazuva nenyaya dzepolitics. Unotozivana kamukatu. Tava ndewe uku, ava ndewe uku. Kana maamuno muri uku. Hallelujah. Vanhu vanobatirana izvozvo zvekunyika zvinogona kuchinja anytime. Zvisingachinje ndezvekuti Mwari ari pachigaro chake nekusingaperi. Umambo usingachinje usingazungunuki ndo watakaunganira muno. So mukadzi uyu haanyime kutaura chokwadi, haanyime akaberekwa mutsika yakanyima mudhara. Iye arikuzadzikisa zvekwawo. MaSamaria neMajudha asi kuti haana kuti handidi. Acha kana ndikanzi ndinoda but MaSamaria neMajudha agara adyidzane. Ndikutorifeya kuvakuru vedu. Saka she is a victim yezvakaitwa kare pazvaakumupotsesa zvoda kuitwa naMwari nhasi. Asi Mwari vakamuwanira nyasha. Bhabharoni wakakanda chirombo chake pasi, wakamhanya muguta, akanoudza vanhu pamusoro paKristu. Ufunge zvakanaka kuti tikande tsika dzedu pasi. Nokuti iye chaanyima apa ukafunga kuti anyima mvura, I will help you to understand. Simerindira Jacob. Chaanyima zvanzi MaSamaria neMajudha ashe zvirongo. Mabhaketi. Sachi chakaita mukadzi akakanda bhaketi racho pasi. Akamhanya muguta. Kuda kuti tinofanira kukanda uzvevanhu pasi tomhanya nezvaMwari. Pfungwa yemunhu pasi tomhanya nepfungwa yaMwari. Chakanakira ukamhanya nepfungwa yaMwari, Mwari wacho anomhanya newe. Chakaipira kusiya zvaMwari umhanya nezvevanhu, vanhu vanochinja, vanhu vanoparara. Indira vakomana vandaita manosati akunamata. Ndaivakocha musikanzwa mizhinji yataita, vamwe vacho vakatofa. Indikasara ndaapasa. Ona kuipa kwakaita munhu. Anomudzidzisa fodya iwo maita bishop. Watonyura. Anokufurira nhasi uzoti anoguma akupi. So kumhanya nezvaMwari kwakanaka kudarika kumhanya nezvinhu zvevanhu. Why? Because munhu anonochinja. Pauro akashungurudza vanhu panyika ari Sauro. Akarova vanhu vamwe vanotadza kunamata. Iye akabva azoita Pauro muvhangeri. Zvokuti paanosvika kudenga anenge ane korona dzaari kupiwa kuti vauya vaEfeso vaKorindi. Uchiti vadimfesa ichifana mari dzedu. Hallelujah. MaSamaria neMajudha adyidzana. Ndopaachiri akatsika. Yeti Mesaya anomuda. Ende Mesaya wacho auya ari muJudha. ZvaMesaya akuti Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Kurati uri kuramba Mwari wakatsika pazvinhu zvenyu. So waiting upon the Lord, you need the revelation to know more about God. Yeah. Why? Because paunomirira Mwari vanogona kumutsa munhu asingapinde kuchechi kwenyu, but ane shoko reupenyu. Thank God kuti
zvaananiwo kuti vanhu vanogona kuinvaitana vachishiya shoko raMwari. Kare zvavo zvakaoma zvekudaro zvokuti neticha zvedu tega hakuna ukunzi anopinda muno. Gamba ndisi ukunzi ndiri muno. Wozati kutaura ndezvemuno ka. Bhaibheri riri muno ka. Kurati immaturity yakatopinda muleadership iyoyo. Nekuti vanhu vagone kushiya chaMwari. Why? Nekuti Mwari unogona kuunza Mesaya ari muJudha, muri vaSamaria, apo makamirira futi Mesaya. Ndine vanhu vakashumira muupenyu hwangu vazhinji vasingapinde kwandinopinda, but vakapindwa neevhangeri yaKristu. Zvikajeka mandiri kuti Mwari une vanhu vake. Andifanira kulimita umwari netsika nezvandakakura nevabereki vavo ndakasvika pakuzovaudza kuti aiwa Mwari uyu asi kuzayocha chete ndewedu tese. Saka the Lord's prayer munamato uyu unoti baba vedu vari kudenga, kuti vedu kuti ndi baba vangu nevamwe vanhu. Lord's prayer haiti my father, inoti our father. Panoti our ukuthi mune vamwe vana pamwati hativazive but tiriko. Give us today our daily bread. Kwete chingwa changu chedu. Ipa panofana kubvisira mweke kunyima nokuti wanamata kuti chingwa chedu kwete changu. But wapiwa chingwa chedu chachapo. Masamaria nemaJudha awirirana. But Mwari auya kuzovayananisa. Vhangeri raMwari rinofanira kuchiita one family. Why? Nokuti kune zvizhinji Mwari zvaanoda kuita. Dr. Chaiye achida kukupa advice. Anokuti chirwere chauinacho chinoda mushonga uyu. Ende unogona kuuwana kana kufamasi panze. Kureva kuti munhu apore kuchipatara chete, unogona kupora kumaraini mutakishoni kana kune famasi. Because mapiritsi ekufamasi ndo mapiritsi futi ekuhospital. Saka tisaita vhangeri rekuti ukasanwa mapiritsi epanapa unofa. Ariko kufamasi uko. Ukanonwa iwa unorarama ndiwo. Unozwa kuti hama dzangu ndakasungirwa. Takaenda kumusha kwedu. Hakuna chechi yedu kushuwa takaita 2 months kana mati. Unda hakuna yedu. Wanotombera maoko kushuwa mwedu shwa. Hakuna yedu. Kwete hakuna Mwari. Yedu. Saka yedu ikashayika Mwari hapana. Samson akanamata kuna Mwari ari muchechi yainamatwa chivezwa chainzi Dagoni. Abviswa maziso akabatwa. Mwari vakamupa simba. Mwari vakanzwa munamato waSamson ari muwrong church. Why? Because akanamata to the right God. With faith. Mwari vadi kuti hawanamata hako pachechi yauri manje atitambire munhu. Mwari vakamupa simba. Why? Kuti wakaziva kuti kunamata Mwari chinhu chiri spiritual zviri mumwoyo mangu. Tinoona utano kubuda dhore cheki zvekunamata zvatopera. Nekuti namata ikumba nekudini havaite. Anonamatira kuchechi. Good Samaritan haana kuita good kuchechi, akaita good murodhi. Baba kune magudhu ari kutsvagwa murodhi. Iyo gudhu yako iri kuchechi chete. Zvokuti vanhu vekuchechi kwenyu vakati china tambopindira pamapenyu chinoita kuti urambe. Unotoziva kuti vanhu pamaraini vanozoshandisa kuti anotonamata. Vakatozobvunza kuti asa munotopinda nawo anotonamata zveshuwa. Why? Because kunamata kwako ndekwekuchechi hakusi kwemusociety. Mukadzi uyu aitodawo Mesaya. Anga akatomirira. But ndiye wabva mukunyima mvura. Ndiye wakutoudza kuti takamirira. Iye Mesaya wacho akatouya. Waiting upon the Lord. Kumirira Mwari. Kumirira mhinduro. Kumirira shoko rake. Urati unomumirira wakamira mushoko. Uchiziva zvaanoita. Uchiziva kuopareta kwake. Nokuti pane patakamirira Mwari, Mwari vakatozviratidza. Tikatofunga kuti havasiriwo. Nekuda kwekuti hatina shoko rekuziva kuti he can operate outside my systems of men. Pane kuti vadzidzi vafare kuti Jesu ari kuuya vakatowedzera kuchema kuti chipoko. Vakatya. Why? Because vane a system yavakajaira.
inoita kuti Mwari akauya achiita zvimwe zvinhu zvitsva vanoti asiri vana Mwari wekudhara akakumbira bhoti havana Mwari anogona kufamba pamusoro pemvura. Dai Mwari atiwanira nyasha. Ufunge munhu zvinoita kuti Mwari azviratidze neimwe nzira yatinobvira taona. Ivona kutaura mushoko rakati behold I will do a new thing. Mana anasema kita makunamata pachiza yocha manje. Makunamata pachefe. Na uye kunamata haina kuzembera pachechi yakazembera mumweya nemuzvokwadi. All right. Glory be to God. Ndakuudza ndakakura ndichifudza kuprofita nekumapostori. Nhasi nobvera ndaiverenga. Taingoudzwa kuti uda kuprofitwa mama aenda kubangi, uda unoshandira vaenda kubangi. Anonge ndaziva kuti naMwari wacho unogona kumutsa vanhu pakati peda. Pachinoitika ndechekuti tinenge tine tsika yedu manje kuti hatidapo. Iye Mwari wacho achidapo. Isu hatidapo. All right. Tichinamata Mwari anodawo. All right. Yeah. Zviri Mwari wacho ndingatomubvire tsitsi kuti pane mushoko zvirimo vanhu. Yeah. Zvipo izvi ndakakupa ikereke kuti vanhu vavandudzwa kuti vasimbiswe pamweya. Glory be to God. Kuna ane need yehealing ari kurwara. Iwe usina need yehealing ukaona pakunzi time yedeliverance unonoti hai zvinoti kanguva dai taimba. All right. Haisi yese program muchechi inofanira kuitira musha. Yeah. Why zvimwe zvacho mutongo kuwastirwa time. Yeah. Why? Because kuende ikoko zvako zviri right. But tikava nemweya wekubatirana mweya woumwe unoziva kuti somebody anofanira kunge achiblesswa neprogram yatakupinda iyi. Yeah. Mwari pane paanoda kusangana newe. But paanosangana nemumwe unonzwa sekunge asisiri Mwari. Saka zvakanaka kuti muchechi muite vanhu vanoimba, muite vanhu vanoparidza, muite vanhu vanoita zvakasiyana siyana. Why? Because Mwari ane nguva dzaanoda kusangana nemumwe nemumwe. Nechimwe chiitiko chiitika muimba yaMwari. Achauya achatiudza chokwadi. Chokwadi paakachiziva akakanda chirongo pasi. Kana imvura yacho haana kuzochera. Jesu akamuti inini ndikakupai ndinayo. Haunzwi nyota zvakare. Ndinatsamwire papamusigare pasi. Statement yekuti mvura yandinayo ndikakupa haunzwi nyota. Iri kusiyanisa nemvura yaari kuchera ndeyekuti akanwa mangwana anonzwa nyota ouya futi. Jesu akuti yandinayo manje inoita kuti uregere kunzwa nyota. So taine mvura yaari kutaura manje ndi mweya mutsvene. Mweya mutsvene kana ari mauri ndiye anovhara madesire ese anosimuka munyama dzako. Because pane paunofungidzira kuti izvi nepfungwa dzako zoona waita. But kana mweya mutsvene amauri anobata mafungiro iwayo nekuronga ikoko. Yeah. Saka nawe kunamata Mwari achinamatwa mumweya nemuzvokwadi. Kunonzi kunamata Mwari mumweya hakusi kurira nemweya kana kuprofita aiwa. Kuprofita igift yaHoly Spirit. Anonzi Holy Spirit anogona kunge ari mauri but akakupa kudzikama nekuteerera nekuita zvimwe zvinhu. Yeah. Vanhu vanotoimba being led by the Spirit of God. Yeah. Kureva kuti mukunamata uri mumweya. Mweya mutsvene ane zvakawanda zvaanoita. Oh, shit. Saka vanoti haprofite saka hana mweya, hataure nendimi hana mweya. Kana mweya uri maari unogona kunge auya ari mweya weuchenjeri. Yeah. Uri munhu anopa vanhu advice ane wisdom uchenjeri hwaMwari. Hallelujah. Saka asiri kuda nendimi kuti havana mweya, asitonzwa mweya. Shit. Vaita problem. Mweya mutsvene anoita zvakawanda muvanhu. Kune vamwe anovapa meso ekuona pane need mukereke. Really. Vanhu vakatizara nemweya mutsvene mukati muno. Mamwe anenge achiti but kana ndinombodzinzwa kana pane zvaunonzwa kana kuprofita hana mweya. Kana achinamatwa mumweya nemuzvokwadi. Kureva kuti mweya une zvaunoita mumunhu wake. Hallelujah. Mari ngekushandiswa kwaangaitwa naMwari pabasa raMwari. That's riches. Tapedza kuparidza software zvatete tichikudzwawo kumba manje neshasha. Unozoona kuti apa asiriya pashuwa pananda papotsa ndi mweya ari kutaura. But ndikapuredi kemurume auzomuudza kuti mweya unokuti alright. Kana kuita tinaro so paito zvati apa tishuwa. Ineche yakumira. Mwari anofanira kutibatsira wepa pa. Boy.
ife because murume akapiwa advice nemukadzi even yakanaka haangobvuma kwawanda thanks what man anotanga tsika so kazobva nekwaindiri ndangona zvandini chibaba zvinoti Mwari atibatsire. Tine zvizhinji zvatakamirira zvakatouya. Mesaya ane mvura yeupenyu anouya aine nyota. Pese panouya need muimba yaMwari pane need yemunhu ida kuitwa fulfill naMwari. So bona kuti munhu anobva kunyika ukabirwa mari atamba maraundi avharwa ouya kuchechi onzi Mwari akusiya wakadaro. Mwari anokupa restoration rumutsiridzo mari dzako unobata mari unodii apedza kuparidzwa zvese wakufara kuti pandauya kuri nani kunyika takabirwa onzi chiisa yasara yacho umu unonzwa kuti makutondipedzisa unonzi vanhu vane kunyika vanombosiyana vane matorero akasiyana chete vese vanotora iwe unotowabirwa mari dzako kuti angoparidzwa kuti Mwari anokupa mari unosimuka totadza kuza tichisiyawo yasara iyoyo ngaichiuya saunoisa kuti achiri Mwari ere vhangeri harina kuchipa rinotoda munhu akura kuti anyatsorinzwisisa vhangeri Mwari paakati kuna Mozisi vanhu ngavauraye makwai vaise mupapadho vhangeri ranga rakanaka kunhu ane makwai 3 2 kana 4 achangobva mukutenga gwai 1 anyatsooti uyo haana kudamwa ada kundipandukira ada kuti hadi ndisimuke naye ari padza kuraya makwai 1 ndakatenga iro ndichakubva mukutenga nezuro takuraya futi shoko reumambo unenge upenzi kuna vanoparara asi simba kune vanotenda dai Mwari vatibatsira nokuti vazhinji zvatakamirira zvakaya kudhara imba yako payakauya pakauya need muimba yaMwari nechekuita neimba yaMwari Mwari vachida kugadzirisa imba yako. Jesu paari kuti mukadzi ndipowo mvura iye ndiye ane mvura menyu so ane law of exchange yaanoda kushanda nayo but haramuzviona mbavha yakakwanisa kuwana opportunity yekuenda kudenga yakawana denga pacross kwete yabva kuchechi yaneta kubira vanhu yavererwa pamwe chete naJesu ikanzi naJesu ndiri kuenda newe kugona kuona opportunity akangoti isheka namakuya mumagonyi mundirangarire sandikuenda ndakati denga komana harifana kuchipa kudaro munhu anoita kuba ubva atongoenda straight atorererwa nenyaya yekuba banatonzi manericha paradise solution but I got to understand this. Jesu kana achiita zvinhu anoita with get this type of understanding inyasha dzaakademonstrata kuti haupinde nekuita kwako unopinda nekutenda mandiri. Number 2 ane vhangeri raifamba achiparidza iye kuti ndichadzoka sembavha. Iye Jesu wacho haasi mbavha but ari kuti ndichadzoka sembavha. Saka kuti azodzoka sembavha asiri mbavha haangazvigone because umbavha husi mari. Saka anofanira kutakura mbavha yaanonobvunza kuti mai wanzoenda nguva ivanhu vakavarera. Saka tsama ivanhu ndo vachatikuwadzisa tichajumwa zveshuwa. Batsire Jesu. Zvawakamirira zvakauya zvitoripo but mune tsika dziri mauri mune division irimo among the Samaritans and Jews. Muchechi muno chaipo mutori maSamaria neMajudha. Zvikwata Israel anokushandisa kuti Samaria neMajudha maklasi yevanhu vachitarisana so. Vanotozivana kuti kana yapera vanofamba wakadai chigurupu chinofamba chakadai munenge muri maSamaria neMajudha uchida Mesaya. Batsire Jesu. Saka chakanakira Mesaya unouya kuzobatanidza mesa haana saidi raanozembera. Imi munofanira kubatana muri paari. Glory be to God. I'm sure my time is done. But vhangeri rinoda kusira kudikani. Mwari ngaakurumure kubva mukutaura kwevanhu nekuronga kwevanhu. Why nokuti zvinokuvhara kuona zvikuitwa naMwari. Tiri kumutadzisa kuona kuti ndiye Mesaya aona muJudha. Ende vakaudzwa kunzi kudii maSamaria neMajudha haachitidzana. Tine zvatinoramba nezvatinotaura sevanhu pazvisizvo zviri mushoko raMwari.
Saka iwe ukazopinda musituation inoda kuti ichocho chikubatsire, achikubatsire nokuti already unenge wakuchira kuti vamwe ukazona ndakazembera apa. Vanoti ndavapandukira. Gamba ari Mwari auya nemhinduro, but yanga iri kuside kwemaJudha. Imi makazviti muri maSamaria. Tese tiri vana vaMwari nokutenda. Hallelujah. Hamuna muSamaria kana muJudha muno. We are all Israel by faith. Kureva kuti taakuda kupota tichitsvaka nekunjira pfungwa yaMwari. Mwari ukamutsa mumwe munhu pakati pedu tiregere kutsikirira zvipo zvevanhu. Why? Nokuti chipo chapiwa hachisi chake ndechekubenefita kereke yaKristu. Hakuna akapiwa chipo chekuparidza akanoparidzira mhuri yake mbama ake akakiya dhogo. Wese ane gift ine chekuita neumambo hwaMwari is to bless the people of God. Saka pese patinotsikirira munhu ane chipo tiri kuzvitsikirira nokuti chipo chake chinobenefita isu. Let us learn to celebrate my gifts ane vamwe. Tisava nemweya wekutsikirira nekutsondorana. Let us appreciate chinogonekwa nemumwe. Amen. Inature yavanhu kuda zvikuru kudarika zvavainazvo. Jesu kuGarirea akaita minana mishoma because of their unbelief. Kuriko kumaraini kwaanogara vanekuda kwekuti vaneka kujaira nekakuziva kari mucommon sense munatural pasina the spiritual mind. Anonamatwa mumweya nemuchokwadi. Kana umaini kufunga kwenyama ngakutsikirirwe. Ngative kufunga kwemweya. Ufunge Mwari wedu wakatendeka ndi Mwari anogona. Mukadzi anga ane dambudziko, Jesu akatomushedza murume wake akati andina zvakataura chokwadi nokuti ari kumba hasi. Anga ane dambudziko parelationship. Jesu ndokubva auya muupenyu hwake. Mwari hauye kwauri bedzi, anouya nekuti ane dambudziko raaona. But problem ndeyekuti kana auya unogona kumuramba nekuti une zvawakatenda nekuziva zvinopikisana naMwari. She became somebody an influence in society. Akamhanya akaudza vanhu vese pamusoro paJesu. Kureva kuti maari maiva nechipo chekutaura pamusoro paKristu. Chakagona kuonekwa musi waakakanda chirongo chake pasi. Zvirongo zvatakabata zvakawanda. Tsika dzevanhu nekufunga kwevanhu nemadivisions atakabata akawanda. Kada kusarudzana muchechi pasi. Uone kuti Mwari avaite zvinhu rinembarara. Hallelujah. Kutarisana pasi unoda kukandwa pasi. Mwari tibatsire sevisi. Tiwanirewo nyasha. Enemy rege kutora advantage yedivision. Shumba ikaona mhembwe dzichirovana inotoziva kuti ndapinda. Mapadi efote yakanyanya. Changomirira anenge arohwa totakura. Church ikaenda division, the devil celebrates. Why? Nokuti zvinoda kuitwa naMwari azvigone kuflowa kana vanhu vasina umwe. Ndokumbera kusungirira manje. Munamato wako newangu ndewekuti Mwari ndipeiwo meso emweya egona kuona mhinduro dziripo. Ndanzwa nekumirira nekutsvaga zvinhu zvamakaita kare zviri panzvimbo. Meso angu emweya ngaavhurike ndigone kuona muchato kana basa rangu. Opportunity iri pamberi pangu iregere kundidarika nokuti meso angu akavharika. Handifanira kuramba ndakamirira zvinhu zvakaitwa kare pamuchinjikwa. Ndakufanira kurisivha kugamuchira. Takamirira Mesaya achauya. Iye achitaura naMesaya. Mujaya basa rake ranga rakauya kare. But parakauya ane mashoko akataura. Nokuti munhu akauya kuzomudza nyaya yebasa iro haana kutanga kutaura zvebasa. Ane zvaakataura iye ndokubva ataurawo rafu dzake. Basa ndokubva rapfuura. Mwanasikana paakaramba kutuma unotenga magetsi mutauni ndopaakapotsana neappointment yedenga. But ouya muchechi achichema kuti Mwari ndirangarirei. Mujaya akauya mukapesana pakuti autumike. Mwari ndipewe meso emweya, ndipewe kudzikama nekuteerera. Ndiregere kupotsana nemhinduro dzenyu kana dzishuya muupenyu hwangu. Mwari vakatendeka vanounza mhinduro nenguva, but munguva munhu ngaave nemeso emweya ekuona ansa iregere kumushetuka. Regai tinamate. Father, we thank you for your word. Namata uri pauri papa Mwari tivhurewe meso emweya, mikana iregere kutishetuka, iregere kuchamba. Ndataura favor nenyasha mumabasa edu Mwari, zvatinobata nemaoko pamusoro pemhuri dzedu Baba, munyika yedu Jehovah, mukati mekereke Mwari ndanamatira umwe. I pray for unity.
ndanamatira umwe Mwari basa renyu kuti rigone kuendeka tiregere kutsikirirana mukati mevanhu vane zvipo Mwari tigone kukuridzira tive neumwe tive nemweya wekubatirana shoko renyu nebasa renyu ripfuurire mberi nyasha dzamunodurura pakereke Mwari nyasha dzamunodurura muupenyu hwedu dziregere kutidarika dziregere kutitsvetuka tipeiwo meso emweya tiregere kuita semukadzi weSamaria unoramba akamirira iye achitaura naMesaya Baba pamunotaura pamunounza mhinduro ndiregere kuramba ndisinganzwe Baba ichifanirwa kunzwa zvamuri kutaura Baba pamunodurura shoko renyu rinoponesa nekubatsira upenyu hwangu riregere kurisvetuka nekundijamba ndanamata nokutenda muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Kereke Mwari vakuitirei nyasha. God bless you so much. Mwari vakuropafadzei. Tinotenda zvikuru. Rais wa